nevasikana munoziva tichiregai timwenyazotaura nachokwadi 2026 akuuya handitika regai nimbokuudzai chimwe chinhu 1 chokwadi chatogona kuudzana panapa but chiva kana tisingaputani tipinde sorry pamboitika disturbance vijana ndandiri kuti guys kuudzana chokwadi chakanaka chako chako 2026 atiri kuuya especially timu riri kunana SA Botswana kuma-African countries munoziva here kuti kuZimbabwe vanhu vari kuita mari guys. I think 2026 uno ushu kana ukaona kuinga kwauri zvainya kudhakwa I think you should consider going back home. Anditika kana usina dzimwe means dzekuenda somewhere I think you should consider going back home. Noti unogona kuve waitoita kana 10 years uri muSA anditika kana 5 years zvichiramba andiwana zvachose pamwe mari yako iri kuZimbabwe pamwe dhiri rako riri kuZimbabwe unogona kutoenda kuZimbabwe zvakaputika ka1 plus chandonyatsa kuziva kuZimbabwe hauzombofiwa kasvika zvokuti unoshayiwa chikafu ende kuZimbabwe hauzombofiwa kasvika zvokuti unosvika pakunotaurwa shona hauna kufamba uchichasa mapurisa kumasai kusure kuti mapurisa ari kupi handiti. So I am not telling people what to do but tingopanana ma-ideas nemazana ekuti maybe kana ukaona kuti muSouth Africa namuBotswana zvinhu zvacho zviri kunyanya kurema hazvisi kuita there's nothing wrong in exploring other ways kutodzokera kuZimbabwe umbonozama uri paground kuri nani you never know unogona kusvika katoputika munozati kuZimbabwe vana kuita mari iri mufu kuZimbabwe mari iri mufu kune vanhu vakuita zvemining kune vanhu vakuita zvefarming mari iri mufu kana uine land ukandosvikoita farming kurima mambere chaidzo handiona usviko mambere dzako dzakawanda dzina labor mambere dzongoda kuti dzinaiwe nemvura yobva yakata handiti and then you start selling mambere tozikana kuti hapanotengeswa mambere unoita mari yako ndikachidziwa nematichiko omwe ndikarolela zvinonaka amezvonaka zvede zvipi wosvika wototanga kuita mari yako handiti. Saka instead yekuti usoro chimhanyisa nemapurisa neomafezi muSouth Africa and stuff like that famba chicheuka sometimes ukabatwa kudhimanda mari dzakareba guys you can make money uriko kumusha unogona kutoenda iyo saloon iyo uri pamba unotanga small uri paground pamba hanimaona. So kune avo vari kuti hatasatanyatsa kuti tiwane kurongeka kana pekusvikira kuZimbabwe handiti 2026 inochita priority tsvaga kana kasabhuku diri kako kumusha kwako kwaunobva wakaenda sabhuku ndinoda stand antika vanokuchekera vanotokuchekera kana uri mwana wechizvauro chokumu chako inokuchekera antika and then you put imba yako imomo kana kusaka 3 rooms kako kwaisa 3 rooms kako isa kitchen yako ndepekutangira ipapo and then utanga kutorima chatona kuti zvinhu zvindokufaira hanimaona tose mune macontent creators akuita zvekurima apa akawanda antika we are learning a lot from them anditi kuti mari haisi unogona kutorarama very comfortable life uchitodya organic food uchiita yauri kuita uri panzvimbo kutaura chokwadi guys handitika dzimwe dzacho dzinongori pressure dzinongotiwira dzekuti unopesera ungozoita mamwe madecisions ipressure handimaona yekuti unopesera kutozongogara muSA kana kuti imomo musina kana bepa uchidzingirikwa namuBotswana uchidzingirikwa kana inenge yangori pressure handimaona pamwe ningwazama zvimwe uchitega ndiitire zvakati ndidai handiona zvobva zvaramba antiona because ilife it happens unozama zvichiramba ozama ichi zvichiramba zama izvozvo futi try kudzokera kana kumusha kutsvaga pako ichi ngaticha 2026 ngaticha gore rekuvaka chivaka pauda kuvaka iwewe antika wapedza kwakakuma misha ikokoko hakuna labor guys hakuna magetsi hakuna mvura kundobhadhara mvura ndobhadhara magetsi bhiri riri kuuya ndobhadhara rent handiti unongoisa masora ako woisa bhoho yako you are sorted kumusha ikoko hauna ndi zvakawanda wanda muriwo unorima wega utorima mitepe dzemuriwo handiona huku dzako unongochengeta ipapo uchiita maproject ako ekudya huku dzimwe hafu wotengesa udzidzo sedze mari yekuti dzimwe huku hafu uchidyawo uripo handika uchitenga zvimbuzi zvako uchitochengeta uripo handiti maona life ichitoendeka handiti usazvipe pressure tosaningi kuti ninga ari kudai saka ndoda kudai no ita zvinoenderana newe ita zvaunokwanisa handi zvinani kuita benzi rine paro handiona ita benzi rine paro paunoti apa ndepangu usafa wakafanidza nguo nedzatarubva indanopenga uri payadhi pako penga uri muyadhi vako handisika zvinonakidza stereki uri pako handiona kwete kuti benzi inozikamwa kuti benzi iri asi pekutoti pekudai so unenge usitorina kana pekutogumira kana unga usina pekugumira kana pekutangira iyo i2026 ndomukana wacho handiona wakuuyawo chitotanga kutoti gore rino iri every kamari kanenge wawana uchiita ako zvauri kuita kamari kawawana zvikuru sei sabhuku masabhuku deals handimaona masabhuku deals because kuenda mutauni ekwakanaka dzimba mutauni but marets unokuvara magetsi kana unga usatoisa masola mvura kunogara kusina kana usina kuisa bhoho handika ende zvakudhipenda kune mamwe dzimwe nzvimbo dzitonzi tikanisa musaisa mabhohos saka bhoho unogona kusaisa handiona but sabhuku deal yakanaka wokolekta mari yako yerent collect your money is rent
handika kana uine imba mutauni uchishandisa kumusha uchita tumaproject ako uchidya handi usanyare handiti do zvinoenderana nehomo yako do zvinoenderana newe usapiwa pressure neumwe munhu run your own race 2026 team SA team Botswana handiti kana usina mapepa vane mapepa aiwa sorted unototsvaga basa kana kuenda kwaunoda kuenda unoshanda is okay but vasina mapepa aiwa consider chingogara pasi ufunge kuti what if I go home ndogona kufaila here zvinotonyatsoita Zimbabwe iri kuimprove Zimbabwe is fast growing andimona is fast growing of course tozonetsa kana nembavha dzinotibirawo munyika and stuff like that like mbavha dzinobatsibira mari yenyika and stuff like that andimashona but kutaura chokwadi pamberi paMwari handiti Zimbabwe is fast growing vanhu vari kuita mari hakuna chotanzi ndinosuwa kunodla chakadaro because zvaveko kuZimbabwe everything is there kuZimbabwe let's just try it guys you never know muve nezvarakanaka